What's up, good people? I hope you can hear me properly. And you remember I told you that we took our car to, to top class, but sotwa. Yakuze, guys, you're going to see me mumakombis. Like now, ndiri mukombi, ndindatanga kupinda mukombi, you understand? Tikasvika kupamberi apa tikamiswawo, I think vamwe vanobva vapindawo, you understand? Ndiri mukombi right now. But haisiri nyaya ndayanaenda nenyaya yeGarwe restaurant. Garwe restaurant ndo iri kupisa zvaizvezvi. Chikafu chekuGarwe ndo chiri kukonzeresa matama kuvarume vakuru vakaita kunge inini. We encourage you kudya chikafu chekuGarwe panguva dzese dzawafunga kudya. Pangava palunch, pangava kumazuva rodoka wada kuenda kumba. Palunch pacho kana uri kuoffice kwako kwaunenge uri, especially muHarare, you can call Garwe restaurant. Wovaudza kuti uri kuda chikafu pakati pakati, wovaudza favorite meal yako. They can bring it office kwako kana kuti kumba kwako. You understand? Kana uchida kuenda kuGarwe, you can go kuGarwe. Zvekare nzvimbo yekugara yakawanda zvekare. Unoorder chikafu chako chaunofarira. Kana muchida zvekare kuita function yenyu, angava ma-birthday parties, birthday surprises, and whatever vamuda kuita, you can also book Garwe. Zvinonzi izvo neGarwe. Tinokuitirai venue for free. Chenyu kungotenga chikafu muchiita function yenyu. Moitirwa zvekare madecors. Akomanaka, uchadei handei tese kuGarwe tinodya chikafu chedu chinozipa.